Vasangweme ndine nyaya nyiri mudare muno yakamangarwa ndisisiri yakwesha ndangachisapozunga ngachisangana nepane zuva ranhasi saka haana kuuya ari yakamhangara nyaya yake. Baba uya pano. Saka zvandinokwanisa kuita ngezvekuti ndakukupai next date redare. Next date redare rinokupai ngere musi wa7 January. Ndo ndakutokumbira nditume ishe chishakwe sinzi vari ishe wenyikoko aende anondibatira sisiri yakwesha kuti nemhosva asina kuya kudare kunoku ari yakamhangara nyaya yake. Then achazenga uzondipindura mudare munomu togadzirisa nyaya yenyu iri maringe nenyaya yemuganho kutengeserana kwemakaita stendi nasisiri yakwesha. Haana sikupazwisisa. Handina pendingada kuti ndingakubvunzisisai nekuti umhangari hapana. Handina nashe ndingada kutsvaga kwamuri. Ndotoda kuti imi makagarapo mhangari wakagarapo. Asi ndina hangu chandoda kutenda. Chendinoda kutenda chihombe. Munditendero ndisumuke nokuda kweBP makombano. Asumuka here? Ya. Sumuka. Chandoda kutenda ndechimwe chete. Aripo asipo. Pendakanzwa muchifona ndiri kubulawayo. Makuseni ndizvo zvese. Ndakanzwa kufara pemakati chigodora. Ndakanzwa kufara. Kanditika. Anofunga makanzwa ndichinika kusekerera vijana. Chikonzero chiri ichi. Chekundofunga kubva kuma70s from 76 kuchuya wafa baba chigodora. Right. Tanga tinawo panhamo dzepamba dzainetsa tikanorara kuMozambique uko navo tikabvako takaenda ini ndinoita vanasi ndokuita vanasekuru nemwana wakwamarezi uko akazoshayikawo marezi wayo anonzi Devi akaisirwawo zvanga zvichitaurwa panapa kuti aroora akatadza. Sisi wangu achirwara achisirwa nemunhu anotika aripo tanga tinawo. Saka chendoda nditende chinhu wani ndechekuti ndakavafunga panyaya yemunda iyi iwoyo wandikutaura nezvavo. Ndadaro kufunga kwendakavaita ndokuti panyaya iyoyi yaitika Mai vangu vakafira mumunda handitika ndikavafunga kuti dai sekuru chigodora vanga varipo something was going to happen. Ndakavafunga baba iwayo nokuti pendakaenda kwaDA ndataura pamusoro pemunda uyu ndikati ndakumbira kuti munditsvagire munda uyo uri kokoko wanzi ndine masimba navo nevariko. Chibva ndarondedzere nyaya yacho yese zvakaitika ndinaro pepa vakatenda unonyora affidavit. Saka ndakavaudza kuti chikonzero chidati munditsvagire Samuel iyi ndosiya ndechekuti mai vangu vakanga vari mumunda vari kurima vachizama kugadzira muganho. Mukoma waishe Prince akabva asvika akati mwana mbuya mombe dzenyu pamakaenda kwamadari kumunda uko omini kurufu vanonyo vakadyisa chi munda wangu. Ndopero ndakafunga sekuru chigodora misodzi ikaerera. Baba wangu achiti sekuru chigodora pasina zvakadai zvisiyana inazvo handitika right. Vachitaura mai vangu mai vakati ndanga ndisipo ishewe ndanga ndisipo ndanga ndiri kurufu. Ndobva ati unofanirwa kufa iwewe. Akatuka mai vangu vaina hanzvadzi yangu kusvika mai vati zeya pasipo ndobva wafira ipapo. Ndobva aenda baranda achipoinda akati kunyange ukafa ndezvako hanzvadzi yangu yakuchema mai varara munda imomo munda watotaura nezvamo. Baranda akabva aenda. Saka baba wachiti nyaradza mai vangu akazotakurwa atofa chachidhumbu kubva mumunda imomo. Ndichidaidzwa ndaisenza kuBP and Shell ndikafanirwa ndiri kuchimanimani ndikarowa tenga kubva kuchimanimani ndichidzoka ndichitsveta tenga ndichimhanyiswa ndichipiwa mota ndichisvika ndikaona mai vakaradzikwa mumba vatofa. Ari pano Silvester akauya akandibata mutani akati nono usaenda kuna baranda basiya gara enda kuna baba. Don't listen. Ndakaramba ndichirwadziwa
ndichona mai vakafa wazama kuti unoda kufiwa unoda kundura ere ndokupa chii ndokupa mbeu here kana kuti mari handitika ndiri kutaura kuti pandiri kureva kuti ndiri kutenda kukutendai kudaidza kwamakaita ndichiti ndimwari handitika right vatakurwa mai vangu vakavigwa right ndavapo ipapo payapo pamunda paya pamai vangu nokuti munda wakandipa 64 kana ndiri kupa munda uyu ndewako ndikatenda ndikati ndichengetere mai vanhu vakatanga kuchera munda uya vachiuya ndo musi wakati mwana wangu uchazobva watorwa munda wake wese vari kuzama kugadzira ndo pakabva afira ipapo saka chinhu chendati nditaure bhijana ndechechi chekuti ndakati ndiripo ndataura namai ava nenyaya yemunda uyu vati ndipewe pakona ndikati handigoni kupai pakafira mai wangu ake handitika zvepakafira mai handingangoti mungosakura zvenyu muchitorima zvenyu gozi handisa ndaisa waya tikatenderana navo mai vaya hano ndikati handikuda kuti munongorima bhijana ini handirimi ndidade kurima handigoni kurima pasina waya zvikanzi maide mabhora mangani ndikati mukandipa matatu then ndokupai nzvimbo iyoyi asi apa musambogara maita nzvimbo ino ndiyo yakafira mai vangu nachida kuda kuona mvura iti saka ndakazoenda kuna she ava vari papa ndikasvika ndikavaudza ndikati handozvo ndaita namai avo mai vaya from 2017 up to 2021 ndope ndakati chiregai yenyu kurima hapana chiripo ndopakabva pauya kamari kacho ndopakauya kamari kacho ndozvendataura ndichi uya musi wa7 January saka ndiri kuti hangu ndoda kutendai zvikuru pendakangonzwa kuti muchiti ndivachigodora nokuti mashoko akabva kuna she uyu ndiyo akandirwadza pendakaudza kuti aiwa tatenderana zvakanaka maiti ava vakandiudza kuti ndinorema inini mai vako ndiwo ndakapoindira kuti muruzwara zvendataura wasangwembe ndati handigoni kuti ndidhile nenyaya yenyu muri 1 uya musi wa7 mese muripo ndoita nezvenyaya ndati ndiri kutenda ishe aiwa ndinotenda kungonzwa pepakati wachigodora ndinotenda henyu muroya pamusi wa7 toona zvakame